Ndakazvibvunza kuti vanoti tunokwana here? Ndikafunga kuti kudai corruption. Nhau yandiri kutaura apa ndeyekuti ndakapinda kumafood outlets akawanda, ana Nando's, ana Chicken Inn, ana KFC. Chikafu chavo chinonaka. Chikafu vanobika zve. Asi pavanokupa chikafu chiya vanokupa tumwe tumatishu tunoiswa mukati, tumatishu tunoiswa mumabhokisi aya tokuti ushandise. Indiri kubvunza kuti vanoti tunokwana here nekuti tudikika. Ungaenda nacho kutoileti chiya? Handiri ndatokuindisa kutoileti manje. Vanoti tinoita sei? Tinofanira kubvunza mutungamiri wenyika kuti intervene ipapo, atoisa kana mutemo wekuti ngavaise riri tishu roll chairo rakakwana, because haungati kaiwe wadya chikafu chakawanda kachema Nando's mneme chema KFC kana kuti chema Chicken Inn obva washandisa katishu ikako. No, new dispensation.